Makadi mhuri yeZimbabwe kuchingamidzai pano pachibandamidzia apo nhasi tiri munzvimbo yeStone Ridge kwatashanyira madzibaba vanoitwa ivo Mambo Mutize. Tisati tatanga kupinda muchirongwa chedu, tisati tataura zvakawanda namadzibaba, toda kuti muzive kuti patinoburitsa maprofita, patinoburitsa n'anga, patinoburitsa vana papa, tinenge tisina umbowo kana kuti tisingazive kuti ndeve chokwadi here kana kuti ndeve kunyepa. Tichitanga kupinda muchirongwa chedu, regai ndichingamidze madzibaba. Madzibaba makadii zvenyu? Ndinofara kana muchifarawo zvenyu? Aiwa, tinofara. Kwakadii kuno? Aiwa, kuno kuright zvekuti. Tinotenda. Madzibaba, muri kubuda pachibandamidzia, muri kubuda paFacebook, muri kubuda paYouTube, muri kubuda pakawanda. Chokwadi. Aiwa, tinotenda kana muchiwirirana nazvo. Tichitanga kupinda muchirongwa chedu madzibaba, muri yeZimbabwe ingada kuziva kuti ndimi ani? Madzibaba Mambo Mutizwe vanowanikwa kupi? Vanoita nezvei? Aiwa, tinotenda. Wana vanonzi Mambo Mutize. Mambo Mutize vanogara kuno kuStone Ridge kwaMagolisi. Mambo Mutize mubatsiri anozivikanwa muno muZimbabwe nenyaya yekukurumbira kubatsira vanhu. Asi ndogara muno muStone Ridge kwaMagolisi. Tinotenda madzibaba. Tisati tanyanyoenda kune zvakawanda, tingada kuziva kuti muri madzibaba vakamira sei? Kune vamwe vanoti ndivana madzibaba vakangomira vari madzibaba, kuti vamwe vanoti ndivana madzibaba asi vachibata zvakare vari kuchivanhu. Imi makamira papi? Inini ndiri mubatsiri, ndosaka ndakanzi mambo. Ndiri mubatsiri nokuti ndiri munhu anoziva mushonga asi handipfeke ngundu. Handisi n'anga inopfeka ngundu asi ndiri mubatsiri. Chakaita kuti ndizviti mambo kana ndinzi mambo ndechekuti ndinogona kushanda kuti nevanhu vechivanhu asi ndichishandisa futi chechi. Ini ndiri mupostori, ndoshandisa chipostori, ndoshandisa futi chechi nemhaka yekuti ndoziva mushonga yakasiyana siyana asi ndoda futi zvekunamata. Saka chandakaramba chete ndechekupfeka ngundu but ndoziva mushonga. Zvichireva here zvokuti chipostori nechivanhu zvinofambidzana? Ya, kunyanya dzinomwe kana tukungotsvuku kwatinobata tiri zvinofambidzana. Maerero nenyaya yekuti kune vamwe vanhu kuti mamwe matenda akafanana nekenza, akafanana nembereko, izvo tinotozvishandisa mushonga pamunhu. Kana siki, hatina munamato wesiki kana wemasai kana wechizvo zvinoshandisa mushonga kuvanhu. Mbereko totoshandisa mushonga. Kenza tinoshandisa mushonga. Aiwa, tinotenda. Madzibaba, tingada kuziva kuti imimi munonyanyobatsira kana kuti munonyanyobata muri papi? Nekuti umwe anoti inini ndinobatsira nyaya dzemudzimba, umwe anoti ndinobatsira zvezvidhoma, umwe anotaurawo zvake. Imi munonyatsobata muri papi chaiko? Vazhinji vanomboona mavhidhiyosi angu ndinowanza kubata ndichirwa nevanoshanda nemweya wakaipa, vanhu vakaromba uye vanouya kosenda mushonga yokuno, back to sender. Nevamwe vanhu vasina mbereko vazhinji ndinovabatsira kuti vawane mbereko nokuti ndinoziva mushonga kana kuti ndinogona kubatsira munhu kuti dambudziko rake riripo kuti murume chibereko chake uri pasaidhi here kana kuti aroda mushonga wokunzi auchikiwe. Saka ndinoziva mushonga, saka vembereko nevana varume vakatiza ndinovabatsira futi, nevakabirwa kunyanya vese ndinovabatsira. Nevamwe vanoti tikungoshanda asi mari dzedu dzikushanda zvisina musoro tinovabatsira futi. Kwete vamwe vazhinji vari kunze kwenyika vanoti tiri kuno hedu but tiri kunetswa nepolisi kana kuti zvinhu zvanga zvisifamba zvakanaka chichi, ndobatsira vanhu vakawanda. Ndakamira indoshanda neZinipa neTMPC, ndiri inspector futi ikoko. Tindotobatsira mwana tora matsamba ngobatsira vaya vanobva nekunoko. Tisati ndabvunza mubvunzo wandanga chida kubvunza, regai nditi munokwanisa kuti tsanangurirawo here kuti yamataura kuti Zinipa inoita nezvei? Zinipa iorganization inotendera vanhu vanofana kubatsira vaine mapepa muno muZimbabwe. Angava ari munhu anotengesa mushonga yechibhoyi kana munhu anorapa kana muprofita kana n'anga, inomubatsira kuti mangwana akanzi apomerwa kana kuti mangwana akanzi awirirana nemunhu zvinhu zvaanenge awirirana munhu akasazadzisa inomubatsira. 2, inobatsira zvekare kupa vanhu vabatsiri vanozivikanwa muZimbabwe kuti ungori mubatsira anga achizivikanwa nenyika. Yafanana ndezinata imwe cheteyo. Ndozinata. Tiri ipapo zvakare mataura pamati munobatsira vakabirwa, vakatorerwa varume vakaitwa sei? Tisinga mazuva ano tine vatiri kusangana navo vanenge vachinzi ari kumomoterwa nenyuchi nokuda kwekuti akabirwa akagadzirwa, ari kubuda honye kunhengo nekuda kwekuti akatora mukadzi kana murume wemunhu vakanamirana.
handizivi kuti mimi madzosera munoita kana munhu auya achiti madzibaba ndakabirwa, imi munozvifambisa sei kuti munhu azodzoka? Kana makatarisa panguva pfupi yapfuura masvaka pa4 months dzapfuura paSBC kuna Bozhongora akatombotaura nyaya yemukadzi aibuda honye mumazamu chichi atora murume wemunhu. Ndini ndainge ndamugadzira ndinenge ndazotobuda kuti paindavhi paFacebook ndichitaura nyaya iyoyo yemukadzi iyeye. Nyaya inoitika ndeyekuti munhu ukatora murume wemunhu, munhu iye anokupa oning kuti siyana nemurume wangu iwe ukaita nharo ndopatinozokugadzira. Asi dzimwe dzenguva kana usingazivi munhu atorera murume wako tinongokushandira chete nezita rako iyoyo nesenemu yako nemutupo wako, zvichoti wadzimu wako iyoyo ndiwo watinotuma kuti vateere murume wako iyoyo. Saka kunoitika zvakawanda ikoko zvaunenge wada iwe nezvatinokuitira. Kune mwana anongoti munonga angodzoka kazvisina kukuwara kwemunhu, kwete mwana anoti uyu akatotora achitoziva kuti murume wangu, saka anofanira kurwadziwawo nokuti akatonitora murume achitozviziva. Pamati tinotuma vadzimu vako, vadzimu vamunotuma ndosemu vadzimu ari kushandiswa achinzi ndine mudzimu ndakurapa, ndiwo semu vadzimu ndo vadzimu yavo. Kune mumwe munhu asingatorapi asaini, hapana munhu asina mudzimu, asi kuitira mumwe munhu kutoti anotonzi uyu munhu uyu anorapa kana kuti harape asaine mudzimu. Saka tinongoshandisa senemu yako iyoyo, choti senemu mutupo unotaura vadzimu, senemu zita ramuina remusenemu yenyu inototaura tateguru wenyu, ndonga nezita iroro. Saka totoshandisa senemu nemutupo vadzimu wenyu mimi kama kuti vanokuchengetedzai woenda kunorwisa vega. Aiwa tinotenda. Ndo zvakafanana nemunhu akabirwa futi. Kana munhu akabirwa isu ati wese magadziro esati tinoita tinoshandisa vadzimu wemunhu, saka tichitoda mutupo. Even ndozamushanda pese panobatsira munhu panonzi toda mutupo. Mutupo unongoshandiswa kunzi vadzimu wako ndo warwisana nemunhu anenge achikurwisa. Aiwa tinotenda madzibaba. Kune vanonzi hanzi akaiswa mubhodhoro, ndakaisa murume wangu mubhodhoro, ndakamusunga kuti haichamuke kana aenda kwameinini, handichada iso. Hazvidanzo, chinotoitwa ndechekutoti kunotoshandiswa mishonga inotoshandiswa. Utori mushonga uyu hakuna munamato wakadaro. Kunotoshandiswa mushonga unotoshandiswa nechipfeko chemurume iyeye kana kuti nehembe yake imwe chete, nemiti inototorwa zvotomikiswa ndopanozogadzirwa kunze patonzi murume uyu akaenda ukazvichashanda akaenda kuzoshanda panozototorwa futi tambo yependere mukadzi netambo yependere murume dzosunganidzwa kuti ibvume kumira kwaari. Tinotenda madzibaba. Tichiswedera pakunotipendere chirongwa chedu madzibaba. Pane nyaya inoitika inonzi mabhidhiri. Umanzwa kuti unonzi mabhidhiri kuti ndouya ndopiwa mari ndozoti inini ndakanga ndakaisa murume mubhodhoro akazodzoka akadaiso. Munoti chine nyaya dzemabhidhiri? Iwe mabhidhiri shuwa mabhidhiri kwako ariko. Asi zvatinoita manje ndezvekuti chinhu chese chemabhidhiri chinopedzisira chafumuka. Vazhinji vari kurarama nemabhidhiri but isusu hatirarama nemabhidhiri, tirarama nematestimony evanhu nekupupura kwevanhu kwavanenge vachiita. Ina andoshandira munhu 3-4 times achiramba achidzoka pano. Ndoshandira munhu ndashanda naye asina mangwana akutotaura zvaita. Asi kuna mwana anamba achangotenderedza vanhu kuti izodzoka izodai so wakawandisa vanhu vanodaro. Ini chandisingaita chete kurombesa munhu. Kurombesa ndirombese, asi zvizhinji zvinobatsira vanhu zvabatsiri ndinobatsira. Ndosaka maona ndati ndoshandisa mushonga, ndoshandisa futi mweya. Zvichoti inini mudzimu wangu inini mweya waMwari zvakakonektwa kuti ndibatsire madepartment ese. Tinotenda madzibaba. Ndinenge ndasiya futi pakuti kuna mwana ane matare akaanza manjuzu, iwe une mudzimu une chichi. Kazhinji haachazi manjusu. Imwe yatova mweya yakaipa sati nakunzvenga futi achiti tisi manjusu. Saka isu tunoongora kuti zvimanjusu here kana kuti mudzimu here kana kuti chii. Togadzisa kana togadzira. Mwana anoti ndane 7 years ndichingotendera ndine mudzimu. Izvo asina mudzimu wacho kana tori mhepo yekutongokonzeresa zvipi. Izvo vasikana vazhinji vachagare mudzimba. Nenyaya yekuti ari kunzi manjusu. Haidi tsvina, haidi chii. Izvo Mwari akati munhu asafanira kugara pai mumba. Saka izvo tinozvigadzirisa izvozvo. Vamwe vanoba kururoba kwamashave cheko. Tinotozvigadzira mwana wanga neshaviro uvhimi zvako mutuma kuba zvese tinoita sei tozvienzanisa. Tinokumbirira futi vanosamana ndoshanda futi kuchivanhu. Tokumbirira futi vanhu. Ndosaka makwana ndisingadonzi madzibaba ndisingadonzi sekuru. Ndichidaunzani mama. Aiwa tinotenda madzibaba. Handizive kana paine mamwe mashoko mairi matatu amungada kusiyira kumhuri yeZimbabwe tichinopendera chirongwa chedu. Mhuri yeZimbabwe ndinoisira mashoko ekuti ngavarege kungotenderera vachingodyirwa mari nevabatsiri muno muZimbabwe. Vanhu vazhinji vanongotenderedzwa nomuprofita hwani vari panzvimbo imwe chete, vamwe vari kungoenda uko vachingodya mari dzakawanda vachingotenderedzwa. Isu tiri kuti munhu tanga wafunga usati wabatsirwa, tanga wafunga usati waita. Plus munhu tanga wanamata mweya waMwari wokudza kwekuenda kwaunoponera. Haikona kuswera uchingotenderera mwana watora mwana nenyaya dzekubatsirwa. Saka toti munhu tanga wanamata mweya waMwari anokudza paunofanira sei? Paunofanira kuponera.
mashura wakawanda ari kubvisirwa achichirwa mombo achiitwa zvinhu zvefeki. Isi kuti munhu weZimbabwe tanga wafunga ubatsiro kwete kuti pay yako yese unotoshanda kwatonyora kuti ndichipedza kushanda mari yangu ndikunopa madzibaba. Tanga wafunga munhu uzobatsirwa. Ndo mashoko andinosiya kumhuri yeZimbabwe. Aiwa, tinotenda madzibaba. Hanzi handidi kunzi madzibaba, ndinoda kunzi mambo. Ndochokwadi, toda kunzi mambo. Tinotenda mambo. Ndirini wenyu anga ainemi trip pano paChibanda Media ndichionekana neni. Zita rangu ndinoitwa Mimi Lioness.